tawa nirwenyasha, tawa nirwenyasha, oh tawa nirwenyasha, nirwenyasha, tawa nirwenyasha, tawa nirwenyasha. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Handisi kuganzaba. Diko. Baba kana unonge mhitsa kudai. Regori zibini remari kudai. Asikana. Ndode kutende minamato yamai Chiwa. Amen. Semukutungamiriri wesangano. Chiwa. Tadaro revive kuwatsomba. Zvikabva ndasimuka pamberi peanhu. Ndikabudise 1.5 tithe yangu pamberi pemakereke ese. Zvadaro ndinogumire popo. Zvikazi pane nzudobatsirwa nherera dzudobatsirwa charity. Ndikabvise 2.5. Pamari yakasare pamoto. Mwako taidhire mhiriyo zvazi Mwari ngeumwe chete. Saka ndakangoti sinzi Mwari ari umwe chete, chechi ngeimwe chete. Tinotaidhira kuzvi. Hezvo. Zvakaoma. Kuno ndipoizinire chechi ye. Zvakashata kudini. Saka chechi yese kachiende kubiri kwende kumhiriyo kwako kwauchizodini. Ani makatiri kupa kuturika ndikabva ndangoturikire bezvo. Ani Mwari ngomwe chete makati kupa Mwari. Kwete kupe munhu. Kuturika unoturikire pauri kunamatirwa. Ha? Ungati kunamatira pana pa isusu. Wao chete pano kuturikireyo. Zvikabuda izvo. Ha? Kanzira masoro bishati. Sorry mama. Ndatikanzira kumasoro. Mama kana ndakakanganisa matotaura ndatozwa semwana wasangana. Ndazvizwa chikanzira kumasoro. Ndatikanzira kumasoro bishati. Upote. Ndokumbira tsoka yangu. Tsoka yako ndo ndori nayo. Pochwane imwe Mwari mukateri. Paachabate imwe mari yakawanda mwamuna wako. Zvichina Mwari mukateri. Uyo kotore tsoka yako. Tawa nirwenyasha, oh tawa nirwenyasha, tawa nirwenyasha.